dambudziko tikatiri dambudziko rakatanga kudhara nevakuru vakaitawo zvavakaita but zvakazoburikidza mumhuri manje taisu vana kune akaitawo zvakaita muno muzimbabwe inobva aparamuromo zvakaparamura inobva abuda muno muzimbabwe achitiza bose angaita mudhorobha inobva aenda kumalawi. Alright, watiri kutaura naye ihama yenyu? Ihama yedu. Kana ndemumo wenyu? Aiwa ihama yedu. Alright, okay. Inobva aenda kumalawi, inobva anogara kumalawi, inobva adzoka, inobva aenda kumusha, inobva azobva kumusha, inobva aenda kusouth. Okay. Aenda kusouth, mhuri inobva yazoteera ikoko. Mushure mhuri ikoko akazosiya mhuri iya futi. Anga ane girlfriend yanga ari naye kudhara. Oya muri kuti mhuri mukadzi nevana? Mukadzi nevana. Akazosiya ikoko. Atorwa negirlfriend amuno munhu akasvogara 4 years tisingazivi kuti munhu akaita sei ari muno takazongodhumanawo pane patakadhumanawo but tatanga kuita sei kufambidzana sehama saka munhu uyu maitiro anga akuita manje munhu uyu anga asingabve mun'anga manje vengonzwa kuti kune n'anga yakati iye anoenda ozokutorai unge muri kunobatsirwa mese tiri kutanga kusvika panzvimbo tese iye akatosoroenda zvekudhara auzikanwa ipapo. Muchienda kunodini maita dambudziko rei? Taibatsirwa pane dambudziko rakanga riri mumushomo tazvarwa umu. Alright, idambudziko rei kana manga mune mushomo ruombwa vabereki vakabata futi. Saka zvaikonzeresa chii kwamuri? Iwo mabasa aingoti netsei kuraramo yachaitonetsa ipapo. Saka uyo wakazongotora advantage yekuti pamwe handibatwe kunobatwa aripo ana madzibaba saka ndo advantage yakatora but vanenge vatone combination vanenge vakuwira iwo nababa baba ucho takatombovatora. Baba vachiri wapenyu? Andi baba mudiki. Alright. Right, tauraiti. Saka kubva ipapo zvaakazoita uyu munhu uyu takazoona manje kuti ukama manje nevamwe angasisina anga akusada hama. Okay. Muri kuona saka takazoshamisika kuti munhu tanga tiri kutambudzika zvakafanana unzwa munhu atenga motikari for one time komota asenzepi apa munhu haana basa raari kusenza munhu atori ari kutidza mhosva dzake dzemapurisa idzi but munhu atoone motikari dzinototyisa dzaatenga. Muri kuona saka kubva ipapo haana munhu wakazoda kuti ase kunge ari naye pakugara. Munhu wakazinga naye manje akazotora uyu ndowanga akugara naye. Alright. Ndianga akugara naye zvekuti iye uyu anogona kutsanangura kubva ipapo magariro avakanga vakuita sei avanga vakuita manje. Ya isusu vakanditora zvisho patakatanga kugara taigara. Alright, amuchataura henyu kwamaigara. Saka ndaindine mukadzi wangu iwo waine wavo wainaye masona. Pane kwatakaenda kuchinhoyo tasvika ikoko vakatanga kupinda ain'anga mama kuenda mese kun'anga. Hataitoenda tese vakatanga kupinda imomo. Aiwa apa muri kuenda kun'anga kunodiko manetswa nei? Ndo patataura zvana baba zvokuti upenyu hazvisi kubatika zvaisabatika zvakatobviwo zvakatodaro vachinetsana upenyu hwavo hwese. Saka zvakangopinda umovana vachitongodaro. Saka patakaenda vakatangawo kupinda imomo obva vaitirwa zvavakaitirwa. Inobva ndapinda nemudzimai wangu obva ndaudzwa zvandakaudzwa semunhu anga asina mari manje. Obva ndavaudza kuti hapanzi pakudwa pane zvikuda kubviswa pandiri pane mhepo iri ipapo ikuda kunzi ibve pakudwa jira dzvuku nereyelo kuti paita se ndibviswe mhepo iripo hanzi alright. Kubva tadzoka kumba hatakazotora nguva takazoenda kumwe futi kune imwe n'anga aiwa taurai ndokwatakaenda
kubva taita se takapwa ikoko futi nemwe n'anga inge iri ikoko. Muri kuenda mese nemunhu? Taifambidzana tese. Taifambidzana tese ipapo. Tabva ipapo hazvina kutora nguva, taingofamba tichinzwa kuti chii chikunetsa. Chinhu chakazonyanya kunetsa, takazoenda futi kupi, takazoenda kuchinhoi navo. Ndaenda kuchinhoi navo, vakatanga kupinda vari 2. Vari 2 nani? Nemudzimai. Ndobva ndazopinda wangu naenda musiya kumba, haana kunzi aende. Kubva taunza okay, problem yenyu yemusana mushonga uyu munotemekana kupi kumba. Kati hapa kibo. Kubva ndapuwa wangu yobva wapuwa. Kubva taenda kupi kumba. Apa mamune dambudziko remusana? Aingonzi musana. Dambudziko remusana kaivepo hako but hange risingaite sezvakakuita izvozvi. Alright, Tasvika kumba kwekwe, vakanditemera manheru. Akakutemerai ndiye muno? Kubva anditemera manheru. Manheru iwayo mangwana makuseni tichimuka, ndakamuka zvekumapasi 7 ndakatogara. Ndobva ndakanzwa kutange munhengo mukubuda chunwa, ende zve mukubuda chunwa. Kuti utenge mukubuda chimwe chunwa. Ndakarwadziwa zvokutoridza mhere. Mukadzi obva atovhunza ko chii? Pane hamene zvikuitika, ndiri kurwadziwa. Ivo vangu abuda vachingodzoka. Ndobva vakati mukadzi ngaitesi ngaapfeke hembe dzake. Vanodzoka mai manje. Vari kuenda kupi? Ndokutoendeswa kwakaita mukadzi ikoko. Akatonzi ngaapfeke ngaende? Obva tosvika anzi hamunodzoka, tichakutumirai mari, pane kwatoda kumboti tiita se tiende. Mukadzi obva akwidzwa mabhazi obva aenda kumusha. Kumusha kwake? Kumusha kwake. Ndopakazotanga musana manje kuti wakutanga kuchirwadza. Nhengo hapaisina haichatoshande, zvatodhakwa. Vandaita se bva ndavaudza ndo zvinhu zvaita se zvaitika izvi. Anzi hamira toita se tichamhanya tione kuti tingadii. But havana kukwanisa kuita se kundibatsira. Hapano wandakakwanisa kuudza kuvakoma kuti ndochi zvandaitoita kunoku, hapana wandakakwanisa kuudza. Taingoita zvinhu zvedu tiri 2 takadaro. Pakazoita imwe ishi ndakabva ndaenda kumaini. Musana uri kungorwadza? Musana wangu hapa. Nhengo haisi kushanda? Hakuna, vanhu vatozvitadza kumapostori ndakazama. Zvakaramba. Ndichingopuwa kana kune vamwe vaimbozama kutipowo mushonga. Hapana. Vamwe vaingoti aiwa iwo wakaiswa chikwambo but unofanirwa kuti tikubvise chikwambo chiri pachi. Alright, okay, saka makazodini? Apa hapana zvakazoitika, hapana chakachinja. Zvakangoramba zvakaramba zvakadaro nanhasi. Zvakazoitika tete ndizvokuti uya ari kutaura kuti tazonyatsokutsana chibata ipapo zvokutakeva. Mumashure umu takazonzwa zvakunzi munhanzi ndaane mudzimu. Ainzi ane mudzimu ndiye munhu? Ndiye munhanzi ndaane mudzimu. Tobvunzwa vamwe vanhu akati naimi munhu akangoti mudzimu handi mudzimu chinhu chinofanira kunge chizikanwa nenhingi nemhuri. Nokana mudzimu uri unongobuda pamunhu wova uri wake. Akuti ndine mudzimu wacho ndiupi, unonzi chii? Unombererwa kuchinzi chii mudzimu? Saka pazviitiko zvese izvi imi makazoafektika sei? Isusu kuafektika kwatakaita ndekwekuti
waigona kunzwa mumwe musana ndikuona imimiwo futi kushaudza kuti musana uyu wabva kupi. asi makanotemerwa nyore hatina kutemerwa. Ndinoona pakuningirwa kwakaitwa uyu ndio lingi yekuti chinhu chaakatora muchachikwambo chekuti chaiswa pane uyu chekuti isusu chinenge chinotora uningi kakatoti hurumeri kwatiri isusu kuti unobva washaya simba manje pabonda apa zvoenda kwaiye kwaari manje anenge kwaari zvinenge zvichimuitira. muri vangani? Tidzoti tiri 5 mabrothers. Mese maita problem iyo? Ndiyo. Mese muri 5? 5. Okay, ko iye? Iye ari right. Asi muri 5? Tiri 5. Okay, zvane nguva yakareba sei? Ndefuti. Pane niki tikubva paningirira pane 3 years anditi. 3 years makadaro? 3 years. Madzimai enyu anotichi? Ndio zvanenge zvakazvapo. Okay. Saka kana muchitaura naye kuti mimi mese muri 5 ndo problem yamaita, iye anotichi? Muri kuona zviri kuitika. Muchatsanangurirwa kumberi kwacho kuzosvikira kumusha kuzosvikira uyu azobva ikoko azinga akwatiri. Uyu munhu wekuti naye vakanga vatu vachiti kana kufa kwedu tinovigana tiri 2 naiye munhu nouyu uyu anga atoo munhu akatoita se akatopandukawo achiona kunge uyu ndiye amunhu imamuna basa. Iye uyu watikutwa ndiye anotedzana neni but uyu ndiye iye anga akutomurespecta than inini because mari yanga kuchiitwa mari haisi kuzikanwa kunzi mari iyi iri kubva kupi. Iyi mari yechikwambo. Uyu kuti tizoziva manje kuti chikwambo pauyu ane chikwambo ndiye uyu because achakutsanangureki kumberi kwacho zvine zvakazoitika zvacho iye achakutsanangurira according netime dzedu dzatiri kumainzana nadzo. Saka imimi mudzimai wenyu akapekeswa akaenda akazombodzoka? Akadzoka. Akabva atora zvinhu. Aiwa, paakadzoka imi muri kuti chii nazvo? Ndimi muridzi wemukadzi asi ari kunzimboenda mumba kwenyu, iyo mimi maiti chii? Ini ndakatongoenda ainzi baba ndikumira iti pane kwandoda kuti muende but pakuda zvinhu zvikuda kugadzirwa pasina mukadzi. Saka mukadzi akati chii? Haana kukutsamwirei kuti kwemimi munogosiya ndichiendeswa? Makasapotana nazvo? Akatsamwa nekuti panguva yacho ndakakuti zvanzi ukungonogarawo 1 week uchizoona vabereki zvinhu zviri easy wozotumirwa mari zviri easy nokuti dzimwe hembe dzange dzaita se dzasiyiwa vakangonzi atorai dzimwe mosiya. Saka akatozoona ngegore rakatopera hapana chi. Asi mupanguva iyo mukadzi aenda muri kutaura mese? Izvozvi zvakatozopera nokuti chinhu chaakatondipa kai chaane shanje manje hachitodi kuti kana muchiti zvakazopera ngatimbomirai nezvechinja tisiri kuona. Imi nemukadzi muri kucommunicata sei? Zvakatopera. Akaramba mwende? Iye akatozodzama akaramba atoona kuti hapana madhira. Musina basa naye? Mari manje pange pasina kuti pekutangira kuti ndinomutora futi hapana pekubata. Mogoti hapana mari sei muri kuita mari nemunhu? Isaburisa hapana mari yaipo yake eri yake chete inchaendaitopuwa kudya chete. Sure. Saka makazodii? Makazoya kune vamwe seko? Kune vamwe ndo pandaenda kutaura ndakazombosiyana naye obva ndaenda kumaini. Ndaenda kumaini taitaura tese manje ipapo ndichitodzoka. Nobva ndaita sei? Obva Christmas yautambire kupi? Kuno. Obva ndauya obva tazoendeswa obva tatotamba Christmas ikoko. Obva taenda kumusha. Tikaenda kumusha musi wa 26. Alright, chitai gaga. Saka inogona kureba. Saka toisiya iwe. Aiwa, taurai muchidimu. Summarize. Obva taenda kumusha obva tadzoka. Tichidzoka kumusha
ndichibva ndati handakuenda kubasa ivo bva kuti okay bva ndiperekedza ndatoo kubasa senguva ineyo bva ndafoneko asi apa kuti ndaita se ndashaya mari ndati mashaya mari nzi handashaya 200 ati mukoma moziva kuti naita se handitore mari hanzi all right handoziva kuti akuita se hautori saka chakazonetsaka vakazotanga kunetsana nemukadzi wavo wekukumba wekusouth africa vakabva vasvika pakurambana nenyaya yemari iyayi pavakapedza kurambana vobva vadzoka futi kwandiri tababa mudiki mari iyayi yamakatora kai ikundirwadza kundikati koyange yazosvika uko kusouth africa nyaya iyi muchinetsana nava vange varipo here pamuti makazosvika kunetsana makaramba hanzi yamakatora kureva kuti makaba allright ngati aiwa ina ndakuita se kutora mari obva tatadza kuonana ipapo obva ndambogara kupi kwatete ndagara kwatete vakazonditora kwatete ikoko obva vandiendesa kupi allright makasvika sei kudzoka kune vamwe ya ndakutoenda obva ndaenda kupi kumusha ndaenda kumusha ndichisvika kumusha ndakaenda kuna mukoma vairwara mukoma varwara obva ndapuwa chi mari natete saka ndichienda ikupi kumusha obva ndaenda kumusha kanzi ababa mudiki musaita se musadzoke ndiri kuuya ikoko obva vauya vakatouya nezvinhu zveirrigation ndikuda kuita gadheni rangu kuno dzamakati amira vangu vaina handei panyaya bamne okay izve zvinhu zveirrigation chichi handei panyaya saka ndakabva ndaita se vandisiya kumusha obva ndanzi neumwe munhu panext door anzi kune madzibaba anoona madzimai anoona vakamba kutionera nyaya ku aimati tiende akati awoka tinoenda mangwana obva ndamutswa kuna blazi variko kanzi hamba naende kupi kuya ndati aendai zvekufamba nevanhu vatorwa ina ndita se handikwanisi obva vaenda vachisvika ikoko kanzi pane munhu wamasiya aramba kuuya munhu yeye ndo wandiri kuda kuno obva vadzoka obva vaita se obva vandiudza nzi aiwe ndiwe kutodiwa une dare ikoko wadiwa waita se waenda ndati handidirekte ndiende mangwana obva vandiudza obva ndamukira makuseni obva ndaenda kumunhu uya obva vasvika nzi ya mauya ndimune vakasvika panapa ndati handini kanzi dambudziko ramuinaro nderedzinza mudzinza menyu muno urombwa pati zvamuine urombwa pati unye unovava ndiwe huri kure here kana kuti huri padyo tikati huri padyo anzi mukoma wenyu akakuisai kumusha ndiyaita se akukushandisai ndiye akakupa ichi mukadzi wechikwambo obva andipaanza kana muchida kuona ndikuona kuti mukuramba kana muda kuona mira ndikupa ichi munamato yangu motenga machika akati obva ndanotenga obva ndauya obva ndagezwa kanzi moshandisa so obva ndashandisa anzi munoona zvinoitika paakauya aiuya friday mukadzi abva akawa negumba obva akatanga kurwadza obva amhanya kwandakapisika chi munamato iye kwandakaisa munamato iye obva aona chi makuseniseni nokuti vakarohwa negumbo obva vadzokera kwaarara obva vadzoka futi friday gumbo richirwara richirwadza obva mhanya kumuti kwandakapisa zvinhu obva vasvika pamuti paya anzi baba mudiki pane zvamakamboita here kunoko ndikati hapana asi hapana munhu akapisa zvinhu apa ndiye apa kuti maiguru enyu aita se varware negumbo iyo allright saka zvese zvamuri kutaura izvi zviri kubatana sei nedambudziko renyu zvekumusana ini ndinoona zviri kubatana pakuti chikwambo chinenge chakanhikirwa mumushomuka kana kuti chese tinesuwo chaakutiita se chaakutishandisa asi chine pane pachakaiswa pane uyu but kwatiri zvakutibatawo bata allright kana zvakaiswa pane uyu kwamuri zvatapukira sei ini neuyu katiri vamwe chete
then nevamwe 3 vasi moti chino uyo ari kusiya munopaka kwaendwa kumusha makambonepona nenoningiri kuenda mumusha nditi wouraya mbudzi kosikwa chiropa chiri musango mangwana munozofumira chiona chakaita se chakadyiwa chiropa chiya kunoita musango nemuzesango munouraya mbudzi pamba noita zvavanoita vari musango wosiya chiropa chirimo zvakaenda nemasupa nechichi tichipika ikoko pamuchakati chosiyiwa chiropa mangwana chozofuma chiropa pamusango kanzi ndichevavhimi icho chichi sawira unozoutora chinenge chadyiwa chacho hachina basa unotora kapisi kanenge kasara kacho mogocha moita se modya. Alright, saka imimi munhu muri kumuconfronta munhu takamuona ka1 tamuona ka1 kwamukoma munhu weyo kuti akaona takaungana munhu weyo aitotya ende munhu wake aingofona kuda kunzwa kuti ari safe here ari right here because pese aingofona uri sei kuti no problem kuri right no problem kuri right kusvikira tazoenda patakaenda mbosoro wacho haana kuda kuzobuda pachena patakangota kuti mushami munourombwa pakati penyu ipapa pane munhu asiri right. Okay, alright, mese maziva kuti ndiye munhu ari kukonzeresa matambudziko amuri kutaura kuti ndo ari kusangana nawo amuri kusangana nawo saka imimi muri kutaura kuti vanhu 5 against munhu 1 matadzere kumutora mumugarisa pasi mumubvunza chiri kuitika izvozvika haachazikanwe paanogara pari kutaura kuti ndo pavaigara haasisipo munhu wekungoti akati garapo tisa garapo tisa ende paanga achitogara imba yanonzi yakavakwa 2 months yanga yapera muri kuona 2 months vari kutenga matipa machii motikari laini rimwe rabviswa raraswa atone rimwe saka isu hatichazive kumubata. Okay, vabereki vari kuti chivabereki varipo vakashaika vese saka bakusarimeka kune vasikana here muri me varipo musikana varipo iye haana matambudziko nawo ndo akatotanga iye ane matambudziko akatondiroteka hope ndichichekwa nyora ndo patakazotanga kupesana ipapo hanzi ndichichekwa nyora ndichidyiwa nemakungu tikanzi kwemimi mukucheka mwana nyora muchida iso sei hamusi kuona kuti mwana akubuda rope hanzi haana kuchinja fesi yaitoratidza kushinga chaiko achicheka. Okay, alright, saka muri kuda kubatsirwa nei? isu taichitida taona munhu anogona kuti batsira dambudziko rakaita seri kana kuti dai kuri kuti iye dai aigona kunge achiwanikwa zvekuti iye ari papa isitiri papa pane anokwanisa kunge achitibatsira. Alright, rubatsiro rwamuri kuda vese vanakomana mumuri muri vashanu hapana ane nhengo inoshanda toti 1 izvozvo kwoita mabasa chaivanonetsa kwoita chinhingi chakatora chikwambo ichi ndo chanyanya kuipa mumuri kana vana chikoro mwana chaivo kuti akaverenga kusvika 5 mangona kumuverengesa chaivo kachasiri vana venyu zvese anenge akatora pfungwa samutaura kuti vana venyu futi hapana mwana ari kugona kana hapana pfungwa kutotora pfungwa haina ndokina hamuna mwana kana indakashandwa uyana hamuna kana mwana kana mukadzi akaendeyo haana ndautora 1 hapana akadzi vakatotorwa vakawanda vamwe mongosiyana nenzira isiriyo izvozvo handichatonzi udanane nemunhu hachinobva munhu uchidanana sanhasi mangwana anokuda sanhasi mangwana zvatopera. Alright, imi mune vana asi vana vese hapana ko vamwe mamabrothers enyu 3 asina kuya vane vanawo umwe wacho akushana uyu umwe wacho angafa kuuya uyu ane mudzimai wakangoshaika pane gore izvozvo haana ko vana anawo vari kugonawo kuchikoro vana vacho vakabva pakatanga kungoitika izvi vakabva vapotanga kutopesana nevana vachatodiwa nevana vacho munhu anongogara ega mumwe wacho ndiye ari kwaari nogarawo kwake vana vacho hapana chikoro chiri kuitwa
pana ari kugona vakapinda muklasi vachidzidziswa hapana zvavanombonzwisisa hapana chaanonzwa shame kana tadza kana kunyora zita rake amaiwe mukataura izvozvo unonzwa tsitsi umwe wangu ine akatodzokorora grade 1 haatogoni kana kuisa maxtarism uchibhadhara maticha hapana asi vana vaigona vatorwa vaimbogona vaitogona vatorwa njikiri uisa kuvake vana vake vacho vanogona maiweka vakatorwa njikiri dzevaka nomvaisa kune vake ndevake vari kuenda kuzvikoro zvine musoro ya veduweka ndo nyaya yatinayo nhasi nyaya inosiririsa nyaya inorwadza vana chikona mombe vari pano vari kutaura kuti tese mumuri tiri 5 hapana zviri kuita zvaenda kana nekuvana vana kuchikora hapana kana chiri kubuda vari kutaura ivo kuti hanzi tatambura tiri kudawo rubatsiro tiri kudawo anotibatsira vaviri havana kana vana vane vana vacho vana hapana kana zviri kubuda right munonamata here munoendawo kumbozvinamatirawo mega tinoenda kumachechi uku uchiinda uchibatsirwa aiwa kwete kunobatsirwa muri mega zvenyu kumboedza kuzvinamatiro tonamata vamwe watosaka mapostori wamwe wacho uri muchipostori but munoona kuti zvipostori vacho zviri kutoshaya kuti basa saka madzimai enyu mimi mune madzimai ari kuticha angati vhozi anenge atongona ndo situation iri kumusha azvikamuchira odi at least haana kuenda avete vari kutongokusapotai but ausosiye pfungwa dzemunhu wakakumberi zvikaramba zvakadai shame auzozive zvinozomira sei saka muri kuti chii kuruzhinji rwezimbabwe rakateerarai ruzhinji rwezimbabwe tikudai rwatibatsirawo kune vanozivawo vanokwanisa matambudziko ratiri naro iri vatibatsirewo noti kutipa vanhu vaive kungonyepa vaya kuna mumwe kungonyepa ukuti ndinoziva zvakati iye hana chaanoziva ada kuuya kuzodzidzira pauri toda vanhu vechokwadi nekuti muona touya kwamuri kudai tee tambofambawo tichisangana neiwo matsotsi akaita seiwaya atiri kutaura inonga watombofamba uri kuti bheta ndo zvatozosimudza kuti vamwe wakatipa zana vanzi indai kuna tildetude vanogona kukupai vanhu chaivo saka buri iri pano vari kudawo rubatsiro hanzi kune vanokwanisa kuvabatsira kuti vawanewo deliverance vasunungukewo ivo pamwe chete nemhuri dzavo nevana vana baba hapana kana ane mu5 wavo ane nhengo inoshanda sababa vana kuzvikoro hapana kana chiri kumboonekwa chiri kuzikanwa zvavari kubhilivha kuti zvinhu zvauya mushure mekubatwa mumhuri right vari kuda kubatsira namba dzavo 0773 326 672 0773 326 672 ndizvo 0773 88 826 672 alright 0773 826 672 alright saka mundofunga mamapesanisa nditi right hanzi problem yavo haisi kuda kubatsirwa kwemuteuro here but vakufanirwa kushinga kunamata vega vachidimbura mhiko yakaiswa muri kunzwa uyu ndemumwe muteereri handiti ndokumbirawo mudzime mafoni enyu ndokumbirawo mudzime mafoni enyu 0773 nomadzima dzimai tine urombo mamifanira kunge matodzima pamapinda muno handitika dzimai alright okay right kune varida kutaurawo nana chikona mombe varidawo kunzwa kana mune mibvunzo yamuinayo chifonai pa 0772 162 651 dzimai yenyu foni yenyu handitika
dzimai yenyu ufone. Alright, alright, 0772162651. Right, ndokumbura mupfekewo ma-earphones ayo tione kunzwa vari kuda kutaurawo nemi pafoni handitika. Right, okay. Hello paTilder life. Hello Titi. Makadi henyu? Tiri makadiwo. Tiripo hedu. Muda kutaura nana chikwambo ari pano? Ya, nachikwambo ndakataura kuti ngavamboenda kunobatsirwa kumaapostoli. Handiti matonzonzi vamwe vavo mapostori? Ngavamboenda kumwe kuti chichirega kutaura kuti ngavaende kuna Nhingi. Vese varoda kuti ngavauye kuna Nhingi ka takupai nhamba dzavo, muchavafonera, mavafonera mochivarayira kuti uyai kwakati kwamunokwanisa kuti munge muchibatsirwa. Saka ndofunga tikaita izvozvo zvingaita sei zvingatibatsira. Varoda kutaura kuti uyai kwakati apa tati vane mibvunzo varoda kubvunza, vari kufunga kuti pane zvavaroda kuti vange vachibvunza. Ndofunga I'll just take 2 more callers, right? Okay. Hello paTilder life. Hello? Yes, makadi henyu? Tinofara makadi. Tiri right. Muda kutaurawo nana chikwambo. Ndinoda kubvunza kuti zvone zvavo ivo havana zvawakabatiswawo here zvakuwanesawo iwo bhodzi urombwa zvaunoita kana wakabatiswa chinhu nekusaziva zvinotokuafecta. Right, mobvisa foni yenyu paloud speaker mai. Pari kuita feedback. Right, pindurai apo pamabvunzwa. Hanzi mimi pachenyu hapana zvimwe zvamakabatiswa here. Hanzi zvinoafecta kana neone zvawakabata. Okay, hapana chandakabata ndakatotemekwa nyoka. Ndo hapana chimwe chandakabata. Alright, koimi bamukuru. Aiwa, hapana chandakabata. Alright, okay. Right, sorry, our last caller. Hello paTilder life. Okay. 0772162651. Anzi izvi zvakaoma chokwadi kuita mari neurume hwevamwe vanhu zvakatooma. Okay. Pana rubvunza hanzi pamuri kuti zvinoramba hazviite muri kuti chii pamuri kuti panguva panyaya dzebonde? Akusatoshanda. Kusatoshanda zvacho zvoita hapana zvamokwanisa kuita. Ndizvozvo kusamira kwenhengo mese muri 5. tese tiri 5. Shame. Yeah. Okay. Hello paTilder life. Hello? Hello. Makadi henyu? Tinofara makadi. Tiripo hedu. Mubvunzo wenyu? Hello? Okay. Alright. Anyway, chiregai tichimirira pano muchirongwa cheda patinoti zvinoera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Shoko renyu rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Shoko rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe toti kune vanoziva vanobatsira. Zvamambotaura kuti batsirewo tibatsirike padambudziko ratiri nareri. Anditi. Alright. Ko baba muni. Ndo chokwadi dambudziko hati kufamba tambofamba kumapostoli. But vanozama nepo vanogona but hapana chinoita se chinobuda. Pamwe paine vanogona zvavo. Tengesa tasangana navo kana vanzwa chirongwa chinechi vanogona kuti batawo panhamba dzavaita se dzatavapa idzi. Alright. Veduweka inyaya inorwadza, nyaya inosiririsa muri yese kwakuita dambudziko rimwe chete zvakaoma. Sunungukai kubatana chikwambo pa 0773 826 672. 0773 826 672. Ana chikwambo toda ngokutendai nekuya kwamaita muchirongwa tichivimba kuti muchakwanisa kuwana vanhu vari kubatsirai mudambudziko renyu. Okay, tinotenda tinovimba muchawanawo help.
ya tinoti ko ndakambonzwa paya paya kuti makati tokwanisa kusvika kumo ndakambonzwa uku kwatakambosvika. Alright, kupi? Alright, okay. Mamuchida kuita sei? Kana zvazonetsa kataigona kumboenda pamba pacho maiti mogona kusvika Pamba pani? pake paimbogara kana tamboti tawana munhu anobatsira. Aiwa, izvo mune makutaurana nevanhu vanobatsira vacho ka. Isusu chedu tatopedza zvatatoita. Tapa vanhu nhamba dzenyu. Zvamuchazoita kuda kwenyu. Imimi chenyu kuzongotiudza kuti no takazodai tikazodai. Kana mazobudirira nditika. Alright. Aiwa tinotenda maita basa nditi. Totenda imi. Alright. Ndo kachikamu chatadai zvakakuunzirwa neve Access Forex vari kutaura ivo kuti muchida kutumira mari kumusha ichibva kuSouth Africa kana kuUK zvakugoneka kuitika.